Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie. This is your favorite show, practical religious conversation. Chirongwa chatinokuigirai tichiunza mapastors, maprophets, nganga, marastafarians nevamwe vose vakakomberedza kungava vanotevera machechi vanenge vaine zvichemo zvavanenge vachida kuti zvisvike kumapastors avo. Nhasi mungadai muchiti tinani, tina mama all the way from Gweru vauya vaine message to prophet Walter Magaya. Vazhinji venyu munovaziva nekuti prophet Magaya. Vanotungamira ivo church inonzi Prophetic Healing and Deliverance, inonzi iyo PhD. Vati ivo vane mazuva maviri kana matatu vachienda kuma offices vachisvika kwakavharwa nyaya iri yekuti I need my money back. Mama, welcome to the show. That's not in the sister Eliza. Titsanangurire kuti muri kuda mari yenyu kubva kuna Prophet Magaya. Makavakweretesa here chii chakanyatsoitika kuti musvike pakuti ndakukwira bhazi kubva kuGweru ndiri kuenda kuHarare kunoona Prophet Magaya? Chakaitika pakaita chirongwa cheYada Connect anzi ndezvemining, zvemainvestments. Andicharangarira kuti it was 2015 here kana ucheka mari dzangu. Then ndobva tauyawo tichijoina that Yada Connect. Saka as time goes on nongozoona kuti zvinhu zvacho zvinenge pamwe ndogona kuzofa mari yangu ndisina kuiwana kana nemainvestments acho mainterest acho ndisina kumawana. Ndobva ndambofambirawo 3 years back I think, but response, there was no response, positive response kuti uitwe refund back your money. But now ndakauya nezuro ndobva ndaenda kumaofisi kwacho zvikanzi ndinyore resignation letter chichichi. Ndikavaudza kuti ndogara kure enda ndiwane mari yekuti ndirambe ndichiuya and ndinodza ndikuona pana padzisi kundigutsa madi mandibatsira ndaonawo munhu waMwari prophet, because munhu wenyama anongonzwawo zvichemo sevamwe as a parent. Like now ndiri musituation yekuti ndiri kuda kukava maproblems angu, ndine mafees chichichi, saka nanchida that money kuti ndibatsire zvikanzi manje prophet amumbofi makavawana chero mukaswerera vawanuke prophet. Saka handisi kuziva rubatsiro rwacho kuti paPhD pacho ndiani angatibatsira. Ndakapiwa nhamba dzevamwe madha vanonzi maita pfuma, ndakaswera ndichingoifona haisi kupinda. Nhasi ndikamuka ndichingoifona haisi kupinda. Apa ndo vainzizvo ndo vandofanira kupa chichemo vandisvitsire kunani, kuna prophet. Saka now I'm just no way muno muHarare. Handisi kuziva kuti ndochinanga kupi. Prophet vacho ndovabata papi, ndiani angachandibatsira at the moment. Handisi kuziva kuti rubatsiro rwangu ndorwana kupi. Tichibodza shoma kumashure mutadzwa muchitaura kuti mimi makapinda mune zveYada Connect. Makanga magara muri member iri kana kuti pane mumwe munhu akakuti kuchechi kwedu kuri kuitwa zveYada Connect? Makanga manyatsotsanangurirwe kuti zvinofamba sei? Zvakaitika ndaingouyawo zvangu ndichingoshanya ndandisati ndafumemba. Saka pandakazojoina Yada Connect iyo ndo pandakazoita partnership yacho. Ndaingouyawo mumwe zuwo zvokuti shoko rikafamba rinoenda viral, mumwe nomumwe anokudzawo nepake, then we think maybe it's the best idea. Makanga mabhadhara mari yakawanda sei kuti muzosvike pakuda? Kumining ndakabvisa $1,000. Kuhanzi bee farming iri 500. Mari dzese dzainzi muchapiwa maini here kana kuti muchazorima kana kuti zvaifamba sei? Hanzi zvoni kune maini, hanzi kune maini, saka kunenge kuchimainiwa zvinhu izvozvo zvichitengeswa kunze kwenyika, then maprofits aya muchipiwa mashezi acho. Nebee farming yacho hanzi vanenge vachiita nekuti nemikoko takatotengesewa zvichinzi maprofits acho ndoame muchipiwa. Handizivi kuti zvaifinyatsofamba sei ipapo, but it was like a partnership. Handizivi partnership yacho kuti zvaitsanangurika sei. Makazviita rini zvinhu zvane makore akati wandei kusvika papo? Makore ati wandei, I think it was 2015 if I'm not mistaken. I didn't check my receipts well. Okay, pane vamwe here vamakamboendawo navo makapatina navo vari musituation yekuti vakuda mari dzavo bheki, oro ndimenyu mangoti handingazivi munhu mumba make sister Elisa, handingazivi munhu mumba make nepressure ainayo musoro kuti mari yacho ari kuida here kana kuti ari patience to wait. But nini chandiunza kunoko inyaya yekuti ndiri musituation ende mari yacho ndongoona semari shoma shoma yekuti haingasweri ichitenderedzwa kuti uidzosere.
kana kuti ungoipiwa munhu angounderstanda situation yacho. Chiri kungorwadza nechekuti kuti ndingotenderwa kuti nditaure naprofeti nditsanangure dambudziko rangu handisi kukwanisa kuti tivasvikire profeti, havasi kuwanikwa zvokumhanya. Makambotsanangurirwa here mataura mukati makaenda kumaoffices, makambonyatsotsanangurirwa muchikuita kuti profeti vasawanike chii? Handina kutsanangurirwa, yangonzi chete havawanike zvokumhanya. Saka pane danho ramakambotora here, probably kuenda kumapurisa or something? Kumapurisa zvisina kumboya pfungwa dzangu, zvisina kumboya pfungwa dzangu. Saiko zvinokati imi profeti havasi kuwanika, maprofeti havasi kuwanika zvokumhanya, chamakufunga kuita pamberi ndechi? Apa ndichiri kungozama kungoshingirira kuti vandibatsire vanhu vacho hamene kuti vari kutadza kuonawo here kuti munhu ari serious ari kudawo kungobatsirwawo then, because so far handina mhinduro yandapiwa yekuti ndogona kudzokera nayo nchiti ndanzi zvakati zviri promising. Hapana chiri kubatika, hapana chiri kubatika chekuti ndingatoti ndagutsikana zveshuwa mhinduro dzandaingowana before ndichingodzifambira ndidzo dzandingoramba ndichiwana. Saka for now handisi kuziva kuti profeti wacho dai vadi vanzwawo chichemo changu, handingachemeri on behalf of others, ndiri kuchema on my behalf because ndiri musituation vakwanisa kungondibatsira, because 1.5 inongori mari shoma shoma, inongori mari shoma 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 shoma. Sa semunhu mukuru ndototi ishoma kwandiri yakawanda hangu because I don't have money. Ende pandakainvesta I thought maybe zvinhu zvichaita nekukurumidza, but now hapana changu. Pamaenda munobhadhara kumaoffices, vanhu vamakasvika variko at first ndo vachingoriko here kana kuti? Havasisiko, nemaoffices acho akatovharwayo, hakusisina vanhu kufura ndikwekwe kwese kwakune macomputers kuya negirls dzacho dzese dzaimhanya dzichitibatsira. Nezuro ndakatozorifewa kuseri uko kune vamwe vanagogo vanga vari kuseri kwacho, kwasina kana computer yacho kana chii, hapasisina. Maoffices atakapinda pekutanga iko zvino hasisina, aripo but akavharwa, hamusisina vaitibetsera hata ijoini. Vanagogo vakambokutsanangurira kuti chingava chii chikukonzeresa kuti maoffices avharwe kana kuti? Handina kumbobvunza zvekuvharwa kumaoffice kuti ndavakavharwa hangu, ndingoti pandakafamba napo kuti ndigone kuti nditangire pandakatangira kusvika ndisvikewo, hapasisika, hapasisika. Vanagogo vanhuwo vekungoti vanenge vangoudzwa kuti anenge achiniuya nechemo chakatimo muti zvakati, only that. So far ndakatombozama kuda kuvatsanangurira, vakangonditi madha itai zvatakangokudza izvozvo, namba dzatakudza idzodzo ndo dzamunofonera, of which namba dzandakapiwa dzacho hadzisi kupinda, hadzisi kubatika. Taona mune vana vadiki mazera ekuenda kuchikoro, taona munavo nhasi, mabva kuGweru kana kuti mabva kuyadha kwacho? Marara pai? Ndarara kuyadha kwacho. Mapiwa nzvimbo yekurara kana kuti? Ndakaswera ndakagara kushedhi uko kunopindwa chechi, ndobva usiku ndopandakazonzi ndiuye kuseri tikangorarawo pamasofa aripo pakona, hapana nzvimbo yekurara yekuti. We just used our masambi andandinawo waya tikangorara. Iwo shungu dzangu dzadziri dzekuti vaonewo shungu dzangu kuti ndikudawo kuona profeti, ndo munhu angatokwanisa kutondinzwisa, because vamwe vese ava vasi kumbondipa mhinduro. Chero zvichinzi kwanzi zvinofamba neprotocol, but kana munhu ari pasituation mokwanisa kuconsider that situation, munobatsirika kana chibatsirika. Because I guess what I know ndezvekuti profeti munhu waMwari, munhu waMwari must just be open to anyone. Hafaniri kungodzi hasi kuwanikwa, hasi kuwanikwa, asi iye ari munhu waMwari. Handi munhu wana Mwari anobatsira munhu in all the ways, anototry by all means kuti munhu ndingamubatsira sei anzwe chichemo chemunhu. Saka kana ndisingakwanisi kuchemera kwavari profeti wacho, whereas ndo vanotokwanisa kutondipa mhinduro yandikagutsikane naye, handichasi kundochemera naye. Kumaoffices kwacho hapana mhinduro yandikumbowana yekuti ngandikudze. Tinoziva kuti Prophet Magaya vakaisa masatellites kunzvimbo dzakasiyana siyana. kuGweru kune satellite here kuti makambosvika pakuti rega ndimboudza maleaders or vari ikoko about situation iyi? Handina kumbozvifunga, ndina because ndakambopiwa that phone number yamaita pfuma, vakazoda ndikataura navo paWhatsApp, vakazondipindura nerimwe zuva zvikanzi munouya kuheadquarters.
nangonzi ndinongoya ku PhD ko saka ndosaka ndakazosimuka kure. Makatarisa nyaya yese semunhu ane mari yake yaakaendesa achida kupatna sekuona kwenyu pane zvichagadzirisika here sekuona kwenyu? Ndikavaona Prophet ndine chivimbo chekuti zvinogadzirisika. Ndikatenderwa kuvaona ndine chivimbo chekuti vanonditeerera vanondinzwawo chichema kwangu because he is just a parent like me. Munhu anonzwawo munhu akabvawo kuvanhu saka vanonzwisisawo kana vaine vanhu pamwoyo vachinzwawo kuti munhu ane dambudziko tinovimba kuti vachandinzwisisa. Imimi overall Prophet Magaya munomona ari munhu akaita sei? Ndinomboonawo vari munhu patichingoonawo vari munhu anobatsira vanhu. Ari munhu anobatsira vanhu asina utsinye anonzwisisa. Sekuona kwenyu hamusonoti pangadai paine breakdown probably kubva kune vekumusoro kusvika kwavari maybe shoko harisi kusvika kana kuti riri kusvika riri kublokwa nesomething? Sekuona kwenyu ndo chokwadi chiripo ichocho chekuti shoko harisi kusvika direct kwavari. Ndo zvandandichemera kuti dai shoko rasvika direct kunani kwavari. Handisi kuti vakandibira kana kuti vari kundinyima asi kuti inyaya yekuti ndeishoko harisi kusvika ndiri kublokewa apa. Hamino zviyanzi zvinoenda nemaprotocols but protocol yacho handisitomboinzwisisa tiri kufamba sei kana munhu usingakwanisi kutobatsira. Munhu waMwari ngandibatsirewo ndingavawanawo sei kana just to make a call ndotaura navo havasi kukwanisa kana kuti vafonere kuti vanongonzi Prophet havawani kwezvokumanya saka ndisiyi. Ndokumbira kuti mise namba dzenyu probably Prophet pavachaona chirongwa chedu ichi vachada kuziva kuti mai ava ndeve kuGweru but maybe vanenge vasina namba dzenyu kuti bata. Muda namba dzenyu wamudzizive nemusoro. Saka regai tigoti panopera chirongwa toisa namba dzenyu pazasi vatariri vachasvitsawo kuna Prophet Walter Magaya kuti amai vabva kuGweru vari kuti ivo zvinhu zvavaomera mari iya yavakapatna yavakaisa kuyadha connect vakuti ivo nguva yareba ndakukumbirawo mari yangu. Saka mama ndokumbira kuti muudze Prophet Magaya mashoko enyu ekupedzisera amuri kuenda pamwoyo wenyu kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Ndiri kuda kuti kuna Prophet ndokumbira mundinzwawo chichemo changu. Haisi nyaya yekuti I'm trying to be rude kana kuti to tarnish your image. Ndiri kutozvihambula pamberi penyu. Ndiri kungodawo kungoti mungondibatsiroka alright kana iyoyo handizivi kuti ndingazviisa sei but ndokumbira mungonzwawo chichemo changu ndiri musituation ndine maproblems saka ndandichikumbira mari iya yayiyadha connect mundibatsirewo ndiipiwe zvangu indibatsire ndipfudzire mumaproblems angu because kuti ndikwanise kuita get hold of you handisi kukwanisa. Hameno chakabloka kuti maoffices kwenyu zvinhu zvinofamba sei but ndandichikumbirawo mundibatsirewo munhu waMwari. Ndandichikumbirawo kuti mundibatsirewo ndikudawo mari yangu. Ndakazvininipisa pamberi penyu. Mazvinzwira tanga tina mama vabva kuGweru vari kuti ivo please Prophet Magaya ndinokumbirawo kuti mari yangu yandakapatna ndinokumbirawo nepese pamunogona kuti please vanhu vanoteererai vasvitsewo shoko iri nekuti vabvira kare vachiri kubva 2015 zvinhu zvichiitika kusvika nhasi havasi kuita get hold of you. Vanokumbira kuti muvafonere panhamba dzatichaisa pazasi apa mukwanise kutaura namama vati ivo vari kuda 1.5 yavakaisa. Until we meet next time, it's a goodbye for now.